makatenda makatendera maparadise kumangurumira so uyu ati kuti man uskilbus manzi nziyo ndiyo so uyu ati kuti man ola dem chitungwiza uyo sendimeri chiguvanyika uyo muriseko anazengeza ndimauya mageza nachikwana chasara chete mukana tinenyaya tauya nayo patinoimba nziyo kudai mangoterera iyo kusvika tanorira kuretiyo inyaya yemumanzi tinenyaya tauya nayo patinoimba nziyo dai mangoterera iyo kusvika tanorira kuretiyo inyaya yemumanzi manzi rugare kumutsa varere kufadza njere inini uya nditambire ndishaurire handiterere asi pamwe pacho zvinoda tigaisane kwete tigairane kana mesi mutsvene tibatwe namweya mutsvene hatisisiri pwere asi tinonzwa tigere pamwe musodza ipere asi tinoramba tinyerere tichingoti tizere ndemango maapere sekuchitungwiza oyo ndine nyaya ndauya tine nyaya tauya nayo patinoimba nziyo kudai mangoterera iyo kusvika tanorira kuretiyo inyaya yemumanzi tine nyaya tauya nayo patinoimba nziyo dai mangoterera iyo kusvika tanorira kuretiyo inyaya yemumanzi manzi nziyo ndiyo so uyo ati kuti man ola dem chitungwiza uyo sendimeri chiguvanyika uyo muriseko anazengeza ndimauya mageza nachikwana chasara chete mukana tine nyaya tauya nayo patinoimba nziyo kudai mangoterera iyo kusvika tanorira kuretiyo inyaya yemumanzi tine nyaya tauya nayo patinoimba nziyo dai mangoterera iyo kusvika tanorira kuretiyo inyaya yemumanzi manzi rugare kumutsa varere kufadza njere inini uya nditambire ndishaurire handiterere asi pamwe pacho zvinoda tigaisane kwete tigairane kana mesi mutsvene tibatwe namweya mutsvene hatisisiri pwere asi tinonzwa tigere pamwe musodza ipere asi tinoramba tinyerere tichingoti tizere ndemango maapere sekuchitungwiza oyo ndine nyaya ndauya tine nyaya tauya nayo patinoimba nziyo kudai mangoterera iyo kusvika tanorira